Predicted Imbabane Rambi. Problem kumadeo hakuna product maiza. Saka ndotounzirwa na Kevi. Madigo mdara nakunzira special order fresh from the pharmacy guru. Basi bwaka chibaba. Dada shakarirwa reketa. Unaonezwa ni polisi. Amaya, unongwaziva ofisa mchaya kuti unopenga. Ndangowapa mari yedrink weza. Kevi mfano wangu manje. Takakuratise mazuva ndaigara kugeto. Anogara namai vake. Mutaro wake amene kwaari saka anopupura achindiunzira product pateni totomukuroatese. But mfano wangu ane problem one. Kana ndzamubata anotaura nyaya dzenhema kwete mbichana. Ndakakubvunza yakatambika pateni pamwe zuro. Maya, chii chakaitika? Cha ndakamuka chinelazi kuma-12 ndanzwa noise wanika ndavingwa nembavha padeni asi. Serious ere? Tokusasa. Dzadziri 5 dzano. Mumwe wacho kwakutondipotsera nemapanga. Paabudisa pfuti akapfuura bullet. Kamitiro kawo ka. Vanenge vaida kutondibvisa kuti ndiniite asi kuru. Kevi. Live kamudara. Unorepwa sefaniso. Saka ndakada kunzvenga bullet riya. Pandarovera pakune wardrobe. Ndosaka maziso angu akaita black dzano. Chii chiri kusedza ipa papa? Nditori serious. Pakune fitted wardrobe, Kevi. Makarovera sei nemaziso? Chimbomira unzwe ka. Ndakabva ndadonha pamubhedha pai. Ndaita unconscious. Bhawani wacho andidira mvura nebhaketi kuti ndimuke dzano. Achibva atotesa magombezi angu ese nejinda ndandakatopfeka sha. Pane yakatambika yamusi kutaura tsana imimi. Aiwa kana. Kumbavha dzacho dzakazoita sei? Mbavha dzakatiza pakamuka muchembere vachigadzira kuenda kuchechi. Wakauya kurumu kwangu kuzocheka kuti chii chaitika. Ungunovabvunza kana wadzoka kubva kukemba. Kevi. Aunyariri. Manje wasukugeta kana chekuti momzi yako yaishitodza kule nhasi makuseni chaichai kuti yanetsana newewe nenyaya yako yekuzviwetera mumagombezi. Mbavha dzekuita sei? Itaiwo. Kule wako waudzirwa kupi nyaya iyoyo namomzi wangu. Asi kule wako wakuenda kumachechi kembe vakadzi kana. And now for more news in the entertainment sector. Things were not well last week in the industry as tensions increased further between rapper Kevido and producer Blafidza. The beef apparently started when rapper Kevido released his album titled Andina Kuzwetera LP. The album was meant to be rid of allegations circulating that Kevido wets his bed at night. Tinzo zizere kune mimbi. Okay, bo. Yo, Kevido here with an important announcement. Album ndakarinyorera vavengi vanofamba vachitaura zvisina basa maiziva. For the last time, Andina Kuzwetera. Ndikutaura newe Blafidza. Chero waita tateguru kwandiri handikutye. Wanzwa pamangomo waita mudiki by far. Saka be careful tsano. Ndokupedzera ise mushonga wemakonzo kumakonzo. Usari wamabhonzo. In response to the aforementioned allegations by Kevido, Blafidza had this to say. Akati mfana anobonyatsondiziva zvakanaka nakero. Ngidza, bata kamurekidza anozofarisa. Handina nguva newe waita jana undikwanire kana waita mukana. In fact, album rako itsvina pakuweta uri John Cena toto kuti champion pamaweto zvinotozikamwa kugeto. Ndikubudire pachena mfana indiri old school ndotokuda pamafeast. Album rako kubva nhasi ndarisa pablacklist. Haritengwe kusvika wadzidza kuti autambira Blafidza. Ndini wako. Kevido obviously did not take this very well as Blafidza unwarrantedly gave him a new title, Mfana Uwema Weto. Be that as it may, the situation between the two reached its tipping point when Kevido's album launch was cancelled by most promoters as per Blafidza's request. Kevido, in response, then apparently channeled all his anger towards releasing a diss video titled Blafidza. Fortunately for many, the video was made available to the public by our sources this morning. Let's have a look.
kutaura chokwadi pafeya blafidza ndokumhanyisa ukandiona bhururuka in other words ndokumamisa ndiri high grade kuri low grade gerovhudzi uchaona ndiri bhuruhuru chizikuru remekedza. Apologies for interruption of this video's broadcast. We have just received that breaking news that Blafidza has been found dead in his apartment 30 minutes ago. Tinza zvizere kubva kumukuru wemapurisa. At this particular juncture, I can confirm that one celebrity who goes by the name Blafidza is no more. However, though the cause of death is yet to be established, I suspect food poisoning, watinoti muchetura pachishona, possibly involving someone whom Blafidza was in conflict with recently. Let me assure all the fans and relatives that we are going to get to the bottom of this matter by any means necessary. And by any means necessary, ndiri kureva ini kuti isu samapurisa tichaenda kumaprofita neng'anga dzedu kuti tigadzirise nyaya iyi. Saka kana uchiziva hako kuti you were involved in this matter, save yourself the embarrassment and save us the stress and come out. Motsepere kuravira. Ndiri kunzwika? Okay. Nhasi haasi manheru akanaka. Tarasikirwa negamba. Mwana wedu anozikamwa nekupisa mangoma. Blystone Fidzai. Vazhinji venyu vanomuziva achinzi Blafidza. So kuziva kwangu honzeri yekutambudzika kwedu manheru ano. Chimunhu ichi chinozviti ani zviya Kevido. Nanhasi ndinoshaya kuti vanomuteerera vanonakirwa nei, nokuti nziyo dzake dzinobhohwa. Ndakadziteerera musi uno ndichibva kubasa, dzinokahlangura urozvi. Saka kune mafans ake ose nevakamubereka, ndoda kuti muzive kuti nepamusana pezvaaita izvi kana kuti zvaari kufungidzirwa kuti akaita izvi, kwandiri Kevido mweya wetsvina hazvichinji. Naizvozvo manheru ano ndinomutuka nendimi. Mahumba cantankerous nemabankaka, manzunyu akanzonyerwa netsotso. Zvisinei, I as the mayor would like to pass my condolences kuna baba na mai Fidzai, vabereki vomufi, and to the citizens of this our republic. I would like to assure you that I will be working hand in glove with the police kusvikira Kevido aita kwatinoti kumama pachirungu. However, I am reliably informed that he is under police custody as we speak, awaiting post-mortem results and forensic investigations to be completed. Pamwe nzeve dzoruzhinji dzingazorora kuteerera tsvina. Don't worry, Baba. Mom's haven't kuzooti kupi, but I'm sure warutsvaga lawyer. But pakaipa. Haisi nyaya yarasta. Nzanyanya zvinetsa. Pressure zero. Kevin. Nduzama kuti hauswega. Zanyanya kugaya kana kuda kuita artistic sezvamuri kuita izvo. Munofa nestress dzangu. Maonero angu ka, but kana makazviita ndotoona zviri nani mungobvuma munorepwa kuchikurubhi manzvenga shangu. Maiziva? Because ndikazi rinorova vanhu vari musituation yakafanana neyako iyi. Saka uti kurohwa, wozoti kurepwa futi kumberi ndoni zvichibuda dzangu. Newo uri tofunga ndakazviita futi.
mani munyazoziya nyaya yekuti yakamira sei. Sha, fuck you Tsano. Fuck munhu wese anofunga kuti ndakauraya munhu inini. Fuck the system. Ndine marights angu inini. Kana madhikazi ako iwawo ndogona kungomamamisa. Twachatoendawo muri kundiitira kauti atinombira fine Tsano. Moita kuti ndandiripwe pamamuri kutuka Blafidza panziyo yenyu mega paipai. Ndakaita kolabo newe. Iwe ungataura zviri pachena udaro kuti lopedzera munhu semushongo wemakonzo. Tara izvi zvakafa. Unoti mapurisa anofunga kuti kudii, alright? Ndati FUKU. Fuku. Fuck you mani. Chimbosiyana nini? Rikatizira mari ya mukuru. Good luck. Chekutanga mvana. Andidi mna anotambisira nguva. Is that clear? Zita rangu indoitwa Detective Inspector Sergeant Constable Muchipisi, aka Mchemedza Mamonya, aka Comrade Shamwine Munyu, aka Black Jesus. Haundibvunzi kuti Black Jesus zvakamirei. Wega uchaziva kana ndapedza this interrogation. Aya, dzataenda mukuru. Ina hangu handina kuita zvamurifungidzira kuti ndakaita inini. Handizi monde inini. Mvana, shut up. Nyarara. Handisenze kunopirwa chimwe zvemondini. Kauchiniona unoona mufundisi. Yakuna ndisaiza. Rangu basa kukushandira takamira Post-Mortem Results. Uruzara undifundisa handisi monde inini. Sorry. Handizuti chanibata koko battle stick mordi. Pana vari kundinzwa here kutsoko. Ndofa muno ndofa. Maiwe vari kutipinza battle stick kumaga. Ngandirowa mbamo. Mara ita kuti Black Jesus ndomboregerero. Kurumidza. Black Jesus ndokumbira rugerero. What? Une naro ndikupamiri. Chonga ndirowa mbamo iwewe. Wanisaiza mafana. Uku ndokunonzi kutamba nemachena. Ndiani? Inspector Mchayas. Pinda. Ndauya nemari dzavo dzamama akamirira Post-Mortem chef. Okay. Akanzi chi? Pakaipa. Ndona zviri nani ngazvierengera mega chef. Diabetes. Ngazvisasvika kunews izvi. Muri zvinzwa. Muburisei makanyarara. Good afternoon once again. The Kevido and Blafidza saga has reached an end today as forensic and post-mortem results were submitted to the police late this afternoon. The results exonerated Kevido from committing the crime since doctors said through the post-mortem that Blafidza died of natural causes. Be that as it may, forensic experts went on to reveal that Kevido's DNA traces were not found at the scene, but they however matched with Blafidza's. So similar were the DNA samples that doctors came to the conclusion that Blafidza was Kevido's biological father.